usiku mwana wamai. Tinawo mabasa aya minoti zviri kufamba sei ikoko. Ndikuona zvangu uri kurova basa. Ndirichini message nhasi yevamwe vedu hama dzedu dziri especially mayouth ari kusapota ZANU-PF. Kusapota ZANU-PF hakuna kuipa. But zvaunozoachievha zvacho kana kuti zvaunozoita uchisapota ndo zvinodetermina kuti uri munhu akaita sei. Ndoda ndikuudzei mayouth eZANU-PF tiri hama nehama, muri hama dzangu, hapana chatombokuvanzirai. Plus isi tikasataurai hamukwanisi kutaura because pati yenyu yakangoita sekateo. Zvokuti iwe ukataura unogona kuurayiwa kana kurohwa kana kuita sei. Saka zvinhu hazvifaniri kusenza zvichidaro. But hanasi tokuudzai. Ndoda kuti muongorore masenzere amunoita kuZANU-PF. Unyatsofunga iwewe pachezvako, usingafungi nezvevamwe vanhu. Funga iwe pachako kuti wakasenza sei ende kusenza kwawakaita uri kubenefita chii. Because hauende kubasa, hauna mari yaunopuhwa, hapana motikari yawakapuhwa, but une uri paforefront. Vanhu vese vaya vari kupuhwa mota neZANU, hadzisi dzaWicknell ndedzeZANU dziye. Vanhu vari kupuhwa mota dziye havasi vanhu veZANU-PF. But hausiri iwe here waimira uchimira kumberi kwemusangano usingarari kumba muchinamira maposta, muchinobvarira maposta emapolitical parties? Hausiri iwe here? Hausiri iwe here waifamba wakapfeka marigaria eZANU-PF uchityisidzira vanhu? Hausiri iwe here 2018 akapuhwa maballot papers pakati peusiku mukatanga kuvhotera ZANU-PF, iwo mavhotsi avharwa? Wakapuhwei? Hausiri iwe here unofamba uchirova vanhu, uchirepa hanzvadzi dzedu nehama dzako? Unhu hwenyu huri papi? Kana usiri iwe, nyatsofunga zvakanaka, asi kana uri iwe hausi munhu anochinjika. Saka ndoda kuti ndikuudzei kuti vese vaya vari kupuhwa mota vaya havatombori vanhu veZANU-PF. Hapana munhu anosapota ZANU-PF paya. Hapana munhu anosapota ZANU-PF. Vanhu veZANU-PF ndo vaakudzingwa mulendi yavo, ilendi yavakambopuhwa naMugabe. Vanhu veZANU-PF ndo vaakutoshungurudzwa futi iye zvino. Why? Nekuti ZANU yakarudza, munangagwa wakadyiwa. Saka akupanicha vanhu vese, especially kumamisha kwakatanga kuvhota vanhu against iye. Ndo zvaari kupanichira vanhu izvozvo. But chaasingazivi ndechekuti unoziva mamuparetero anoita ZANU. ZANU yakafanana handingaiti yakafanana nerobot, because robot rine brain. Handina chandingaifananidze nacho because there is nothing to compare neZANU-PF. Vane pfungwa vane brain dzekufunga kuti lese kana kuti tikatora for example tikapa artist ningi mota, vanhu vake vese vanotiteera, vanomuteera kana kuti vanomusapota vanobva vatifarira stereki. It doesn't work like that. Vanhu havadzisimuka, plus vanhu vakawanda vanoziva zvavanoita. Havasi vanhu vaya vekuti unouya uchinyemberwa zvinenge zvichitaurwa neZBC nana Herald zvi. Ende vanhu veZANU-PF, kana muchisarudza maleaders enyu, you need to think about one thing. Munhu uyu watiri kutarudza, is he or she the best we can have? Nemaziro anoita maZimbabweans. As I said before, kuti kune vanhu kunoku, handiti vane leadership qualities.
kune vanhu kuZimbabwe vane ma-leadership qualities, kuSouth Africa kune vanhu vane ma-leadership qualities chaiwo. Why can't we sit down as Zimbabweans tonyatsoonawo nyika yedu iri kuenda kupi ichibva kupi? Gold raive munonditaurira kuti tugold tukuya twaive kureserve bank ndo mareserves edu kubvira 1980, and you agree with it and you are happy with it. Ningirikini lithium iri kutorwa nemachina here, are you happy with it? Who is benefiting? Ko sei muri kuramba muchitambudzika? Sei muri kuti paitwa gathering inoitwa neZANU PF vanhu vanosvika pakufa vachiita pressure yechikafu? Why can't you buy your own food? The reason is because vanhu vamuri kusapota havana basa nemi. Makamboona mwana waMnangagwa nawo pamuchinguru achiita toitoi zvamunee muchiita? Makambomuona achimhanya achiimba mumastriti zvamunee muchiita? So you are doing all the dirty work. Nekutumwa kunorova vanhu and stuff like that muchipfekedzwa uniform dzemapurisa. Dai tamboti fungei taona kuti nyika yedu inoenda kupi. Future generation will judge us. ZANU PF ichaenda mumahistory books semaverengero atinongoita mabhuku ana Hitler and stuff like that, nana Idi Amin. It's very, very difficult to repair your name when you taint it. Zvakaita ZANU PF zviye, it will never repent its name forever. It will never, and no one will trust that. Kuti ZANU PF yanyatsochinja chaiko. It will never change. As I said before, corruption is ZANU PF. ZANU PF ikabvisa corruption ndokubva kwainoita mupawa. Ndosaka imuchiona kuti iwo ukademonstrata uchiti hatisi kuda corruption, iyo vanokusunga. Because corruption ndivo. Because corruption zvinoreva kuti unewo wakubvumirwa kukomplena nyange uriko kuZANU PF. Kuti aiwa mudhara iwo ibva. Unewo wakubvumirwa kuningirikira. Makotsa anenge free. Judiciary. Mapurisa anenge free, fair. Masoja anenge fair. ZBC inenge yakutaura chokwadi. Kune kusina zviya zvekuti kune vanhu vanopuhwa maballot papers before vamwe vasingazivi and stuff like that. Vovhota usiku. Kune kusina izvozvo. Saka kudaro manje ZANU PF ndosaka isingadi kuti corruption ipere. Because iwo ndo corruption. Saka kuipedza saka imai kune kunetseka mchiti corruption president vakazviunganidza nevanhu vane corruption. Makamboona unoziva kuti kana uri mbavha ukabva lese uri kugara kwaHarare uenda kuBulawayo usingazivi munhu ikoko, paunoswera kuBulawayo vanhu vaunotanga kunowirirana navo imbavha, unotonowana mbavha dzako ikoko. Because iwe ndo basa rako. Saka iwo haungati ndakazoenda kuBulawayo ndasaraundwa nembavha. Wasaraundwa nembavha wakaweredherwa pauri. Why would you do that? Kana iwe usiri mbavha. Saka uri kuona kuti hazvina zvazvinobatsira. And zvekuti hanzi tiri kuda kuzoisa vice president Ningi, vice president Chiwenga. Mukaisa vice president Chiwenga pakunaka kwezvinhu Mnangagwa anenge achitori beta. Handisapoti Mnangagwa. Because Chiwenga ane brains dzekuti kana kuti manesi akademonstrate onzi ngavasungwe. Munhu akadaro anoita pfungwa kana aiye in charge. Chinomutadzisa kuti ngavaurayiwe chi. Maqualities ake leadership ari papi. Handiti? Saka atiitei zvinhu tichiziya, hamuna chamuri kuwana. Mota dzese dziya dziri kuningirikirwa nevanhu dziya. Dziri kupuhwa vanhu havasi vanhu veZANU PF vari kupuhwa.
imi ndimunokwesha pasi pese muchinamira maposta muchiseenzeswa muchiimba muchitamba kongonya muchithreatena vanhu muchifamba muchibhula vana muchifamba hapana kana respect. Saka munofungidzira kuti vanhu vanokuvhoterai sei? Vanovhotera zanu sei? Ndosaka Mnangagwa ari kuita zvaari kuita izvi. Ndosaka ari kutsokera vana vake mupati muya. Ima hamugoniwo pinda imomo kana kumayuthi kuya wongonzi inda unoimbawo zvako uriko. Hamugoni izvozvo. Sei vachitora vana vavo vachizoisa pazvinzvimbo vasingadi kuvaseenzesa pamunee muchiseenza? Saka munofanira kufunga. And I hope kuti as time goes on tichasvinura. Muchanyatsoona kuti zvinhu zvakamira sei. Imagine vanhu vakarwa hondo vari kuita kusvipwa masoja ari kuitwa kunhingirikiri kuita kuuraiwa kubvira 2018 ku17 kusvika yezvino. Mami general mangana akafa. Vamwe vanofanira kurwara. Tarisai vari kufa nei vanhu? Havasiri ivo here vakabatsira kuti panhingirikiri kuti paite second republic as you say? Handiti? Saka imimi unofunga kuti vanhu vakadaro kana vachinhingirikirwa vachikwanisa kuvadzwa kwakuzoti iwe zvako unongobvawo muchidumba chako uchisvikoimba uchityisidzira vanhu. Ndozvaunotoseenzeswa izvozvo. Vanototaurirana kuti hata kunotora mhuka dziya ndo dzinoita basa rese. Wokudeedza vakomana huyai mopuwa ma$2. $2 for 5 years. Kana wapuwa $2 wotanga kupembera uchiti ZANU yakapenga, yakadai. But $2 yaunotambira pa5 years. Zvine brain here izvozvo. Saka hatione kuti zvakamira sei. Tozotaura muchikamu chinoteera.